Bocha Burial Society. BBS. Bocha Burial Society. Right. Nyaya taunganidzirana pano. Itati gagaga tiende kumadzimba. Zvino mukakati munhu ari kutaura. Ndenyaya taunganidzirana pano, nyaya yekutaura panyaya dzemarufu apa. Pamarufu pakuita matambudziko akasiyana siyana. Saka takuti muno mudunhu, munomu kana muvillage munomu kana vanhu vasinganzwi kuti ndataura kana nechi. Ndatakuti isusu mabhega achabvumidzwe pamarufu. Chaizvoro BBS. Vanobika bese marufu pane pakamboshoda chikafeni. Vandakambobika bese marufu pane chikazi chikafu chakashata. Right. Tiri ipapo. Ngoti pane pakuti munonongedzana handiti. Kana hapana kunongedzwa munhu. Kuri kungonzi tipote tichichinja zvinhu zvichichinja chete. Kana mabhega hanzi ngaasechwe mazimbwani. Chiregedzai kaini ndiri kuturikira ndiri kumberi. Nekuti chikafu chiri kuwanikwa chakazara mumasango vanhu vari kutora chikafu. Tikasechana kutonga pa-airport here kuti mwese nonga chidasikana kwanozwa katama marikana. Chiri kuita dambudziko inini ndinobika marufu ese munoyezo zvino ndinobika. Ndopari kunzi ngazvimbochinja. Kupinda panyaya dzevakadzi. Ngazvichinja. Mukabikwa this time mozobikwa next. Aiwa zvinhu ngazvichinje. Aiwa zvinhu ngazvichinje tukambobikwa. BBS. Right. Pari panyaya iyoyo vanhu aiva vakasununguka kuuya nemahandbag avo. Uyai nawo henyu mahandbag, but mahandbag yenyu tinokurudzira kuti iko zvinozvi ava ndo vakuongorora nenyaya yemachi. Aiwa hakana. Aiwa hazviite vanoongorora chiti manje mamuchitaura kuti ava ngavasechwe mabhegi vanoongorora chicha vanoongorora. Apa kushanda hora. Pasi kushanda hora. Pane nyaya yaongororwa tikaona kuti ava yamaongorora muri tuwe. Yamaongorora muri tuwe. Musangano wapera ayo ndio chairman. Ndio chairman. Hori hazvibudi zvinhu zvakadaro. Hazvibudi toinoperera kwasako. Ene mukadzi ngari pa. Ndakutoura imeso. Munofasa kuti zvinokuita iwa. Chibika ichiita izva munoda, chiita izva munoda. Ngena.